Wanga waenda kuna Jesu here, wasambwa muropa renyenye, unosimbira mutsa wake here, wasambwa muropa renyenye, wasambwa sambwa muropa muropa roherere nyenye, moyo wako wakachena here, wasambwa muropa renyenye, unofamba naye mazuva ese, wasambwa muropa renyenye, unozorora kuna Kristu here, wasambwa muropa renyenye, wasambwa sambwa muropa muropa roherere nyenye, moyo wako wakachena here, wasambwa muropa renyenye, kwambo asvika unochena here, wasambwa muropa renyenye, wagadzirirwa dzimba dzekudenga, wasambwa muropa renyenye, wasambwa sambwa muropa muropa roherere nyenye, moyo wako wakachena here, wasambwa muropa renyenye, rasanguva iyo ine zvitema, usambwe muropa renyenye, kune tsime iyo inowerera, sambanyi muropa renyenye, wasambwa sambwa muropa muropa roherere nyenye, moyo wako wakachena here, wasambwa muropa renyenye, wasambwa sambwa muropa muropa roherere nyenye, moyo wako wakachena here, wasambwa muropa renyenye, moyo wako wakachena here, wasambwa muropa renyenye, moyo wako wakachena here, wasambwa muropa renyenye. Kwaziso kwamuri hama vateereri, tinokukwazisai mose muzita raJesu. Toda kutenda Mwari nekutipa zvemumwe mukana wekudzidza zvimwe zveukuru hwake mukati menguva dzekunyengetera. Toda kutenda muchaona kuti donzo raMwari why tiri kunzwa mharidzo dzichiparidzwa imhaka yekuti Mwari vari kuedza nepose pavanogona kudzoserera munhu kuti afanana naKristu. Ndosaka muchiona kuti zvose zvinotaurwa, dzingava dziri mharidzo, kungava kuri kuimba, donzo nderekuti munhu anofanira kufanana naKristu. Regai tiwerenge mukati mangwanana nokubhuku raDeuteronomio chapter 22 pavhesi ya 13. Regai titarise zvimwe zvatingakwanisa kudzidza, malessons atinokwana kuwana mubhuku raDeuteronomy. Tichaverenga kubva pavhesi ya 13 kusvika pavhesi ya 22. Regai tiwerenge. Ndichaverenga neChishona. Inotiyo kana munhu akawana mukadzi akapinda kwaari akazomuwenga akamupomera zvinonyadza nokutaura zvakaipa pamusoro pake achiti ndakawana mukadzi uyu Asi ndaiswedera kwaari, handina kuwana zviratidzo zvoumhandara hwake kwaari. Zvino baba womusikana namai wake vanofanira kuenda nezviratidzo zvoumhandara hwake kuvakuru veguta pasuo. Zvino baba vomusikana vanofanira kuti kuvakuru, Ndakapa murume uyu mwanasikana wangu kuti awe mukadzi wake, asi zvino wemuwenga. Tarirai, wamupomera zvinhu zvinonyangadza, achiti, Handina kuwana zviratidzo zvoumhandara kumwanasikana wako, asi hezvi zviratidzo zvoumhandara hwomwanasikana wangu. Zvino vanofanira kuarira nguo pamberi povakuru veguta. Ipapo vakuru veguta iri vanofanira kubata murume uyu, vamurowe nokumuripisa mashekeri esirivheri ane zana, wagoapo baba vomusikana, nokuti wakataura zvakaipa pamusoro pomusikana waIsraeri. Zvino iye unofanira kuva mukadzi wake, haangamurashi mazuva ake ose. Asi vhesi ya 20, asi kana riri shoko razvokwadi kuti zvara zvoumhandara zvakashaikwa kumusikana, vanofanira kumubudisira musikana kumukova weimba yababa wake, varume veguta rake vagomutaka namabwe afe, nokuti wakaita sebenzi pakati paIsraeri pakupata kwake paimba yababa wake. Saizvozvo unofanira kubvisa zvakaipa pakati pako. Dai Mwari vakomborera kuverengwa kwesoko rake. Toda kutenda Mwari nesinariyo yatiri kupiwa, but musoro wenyaya unotiwo zviratidzo zveumhandara, the tokens of virginity. Muchaona kuti bhuku raDeuteronomy rinonyorwa nemurume anonzi Moses. Pairinyora akarekodha maspeeches aipa kune vana veIsraeri waakanga abva nawo kunyika yeEgypto achienda kuKenani. Saka ibhuku rinonyorwa revanhu vari parwendo. Saka pariri kunyorwa tinosangana nechapter 22. Saka muchaona kuti Bhaibheri riri kuburitsa pachena kuti kana munhu akawana mukadzi akapinda kwaari, apinda kwaari obva amupomera mhaka oti ndashaiwa zviratidzo zveumhandara pandapinda kumusikana, kana shoko racho riri razvokwadi rekuti zveshuwa zviratidzo zvoumhandara zvashaikwa, musikana anofanira kutorwa woendeswa kuvakuru voguta, wobva wamutaka namabwe, obva afa nekuti akaita zvakaipa pakati paIsraeri. Regai tidzokere muculture. Zvaiitika kare ndezvekudai. Muchaona kuti marriage yenguva ino nemarriage yenguva yekare kwaIsrael zvine masimilarities, zvine also madifferences. Regai titaure tione kuti chii chaiitwa kana munhu achinge afunga kuroora. Tikaverenga pana Genesis chapter 24, muchaona kuti Abrahamu ndiye anotsvakira Isaac mudzimai, ende muchaona kuti izvo nekaucha yedu yemazuva ano zvaakunetsa kuti baba ndivo vanotsvakira mwanakomana wavo mudzimai. Saka Abrahamu baba ndo waitsvakira mwanakomana wavo mudzimai. Saka mudzimai aiti awanikwa, pane mastages aitorwa. Mukomana nemusikana waigona kuita nguva vachifambidzana vachiwirirana, vasati vafunga zvekuroorana. Saka mukomana aizoti kana afunga kuti haiwa ndafunga kunoroora, panguva iyi zvaiitika ndezvekuti mukomana aienda oga kumba kwababa wemusikana. Zvasiyana netsika dzemazuva ano kuti ukafunga kuroora izvozvi mukomana unotora baba wako vangawana tete, moenda muri chikwata munobvisa roora. But pakaucha iyi zvimwe zvainzi zvekuti izvo mukomana aienda kumba kwababa ari oga, wasvika kumba kwababa wemusikana wairi waitaurirana, woita manegotiations yekuti ndauya kuzobvisa pfuma yangu. Saka waiti wataurirana, baba wemusikana waisachaja mari kana kuchaja pfuma kumwanasikana wavo. Mukomana aiuya nepfuma, pfuma yaaibvisa yaienderana nevalue yakanga iine mudzimai wake. Saka baba wemusikana waigutsikana kuti hongu, mari yabviswa zvesuwa inoenderana nevalue nemwanasikana wangu. Saka baba vaitambira. Once baba wangotambira roora iya, paibva padeclarewa kuti idi nhingi awe musikana wanhingi and wawa mudzimai wake. But pane zvimwe zvaiitwa vari panguva iyoyo, wawiri wainwisana cup yewai, mukomana amwa, musikana womwa zvakare, kusimbisa covenant yavo. Saka aingoti apedza musikana nemukomana wobva waita sekudaro. Saka mukomana, zvaitika ndezvekuti mukomana aibva adzokera kumba kwababa wake, but paaidzokera kumba kwababa wake aisadzokera nemusikana, aisiya musikana kumba kwevabereki wake obva aenda. Saka papiriyodhi vaigara almost about 12 months kana kuti gore, musikana ari kumba kwababa wake, mukomana ari kumba kwababa wake. Zvii zvaiitwa nevaviri ava? Vaviri ava vaiti uyu paaisara, musikana paaisara, aisara achigadzirira zvinoita kuti ave redi kana mukomana auya kuzomutora. Mukomana ari kumba kwababa wake, chii chaaita? Aigadzirira kuti place kana nzvimbo yekuti mudzimai aone pekugara kana azouya. But 12 months dzaiti dzapera, kana kuti period yakasetwa yaiti yapera, mukomana aisaziva kuti ndinotora mudzimai rii. Musikana zvakare aisaziva kuti mukomana anouya rini. Aingoziva kuti nguva yafamba, mukomana wave pedyo nekudzoka. Akanga aane right panguva iyi, vakanga vari baba womukomana ndo waipa signal kuti shamwari wakufana kuenda kunotora mudzimai. Tiri tese kapo, vanhu vaMwari. Saka zvadaro, he, mukomana aiti kana baba wamutaurira, obva adaidza vakomana, woti vakomana, taimu iya yakwana, takufana kuenda kunotora mudzimai. But remember kuti pekutanga mukomana paaiuya, aiuya ari oga, but this time paanotora mudzimai haasi kuuya ari oga, aiuya nezvikomana. Ende muchaona kuti pakaucha iyi zvaiitika ndezvekuti izvo musikana aisauya kuzotorwa manheru masikati sezvinoita vamwe kana vachiuya kuzorora. Musikana aiuya kuzotorwa kumanheru kwakwasviba. Saka basa rezvikomana raiva riri rekuvheneka nzira. Zvikomana zvainge zvakabata matochi zvichipembera kuti shamwari, takuenda kunotora mudzimai. Saka vaiti vachifamba vachienda vachinzi shamwari, takuenda kunotora mudzimai, vachifara. Saka waiti wakusvika pamba pemusikana, zvanga zvakasiyana kuti vaingosvika ngori chero wasvika. Aa, musikana anenge ari ready kuti nguva yakwana, but time neawa handina, but ndinoziva kuti mukomana vaakudzoka. Saka mukomana, chimwe chichinda chemukomana chairewa bhoso kuti alert mukomana asvika. Saka waibva wamhanya kunze woti bhoso rarirai, and saundi yebhoso yanga yakasiyana nemabhoso amwe aingoridzwa. Saundi yacho yaitotaura kuti idi iri bhoso iyi nderemuchinda asvika. Saka waimanya, obva wamutora, wamutora, obva wapinda mumba, wapinda, obva wafara. Then mukomana obva ati ndauya kuzotora mudzimai, obva wati hongu mwanangu, zvakanaka. Saka wedding yaiitwa kumba. kwababa vemukomana. Waibva watora navabereki vemusikana nechikomana nezvikomana zviya, wobva waenda kumba kwababa wemukomana. Wasvika kuya, muchaona kuti wedding panguva iyi paHebrew pa, pa culture, pawedding yaisangoitwa zve one day zvamunoita kumazuva ano. Wedding yaigona kuita 7 days kwemazuva anhu vachifara, vachidya, vanhu vachipembera kuti idi vana vaita zvakanaka. Saka mai vemusikana vaiti vasvika kuya, wobva varatidzwa mubridal chamber. Waisvika wobva wawarira jira rewhite, mukomana nemusikana wobva wapinda mubridal chamber. Wapinda mubridal chamber, waibva wagaramo, wozobuda. Kana wabuda, ndo pari kunzi nebhaibheri, kana zviratidzo zveumhandara zvikashayikwa, musikana waifana kutakwa namabwe afe, nekuti waita semunhu wakapata pakati paIsraeri. Asi kana shoko iri rira zvokwadi kuti zvomhandara zvashayikwa, musikana waifana kutakwa namabwe afe. Gaititsanangure chirawo ichi, hama wadikani. Mukaverenga Bhaibheri, shoko raMwari, muchaona kuti patinoverenga kuna Vaefeso chapter 5, mukadzi mukati meshoko raMwari ane zvaanomirira, murume mukati meshoko raMwari ane zvaanomirira. Muchaona kuti mukawerenga mukati meshoko raMwari, kune zvinhu zvitatu zvinonzi naMwari izvi zviri holy. Marriage is holy, tithe iri holy, the Sabbath is holy. Saka marriage yakanga iri chinhu chaikosheswa zvikuru, nekuti mumarriage maibuditsa the plan of salvation yaMwari, the church yaMwari naKristu. Saka tikaverenga kuna Vaefeso chapter 5 pavhesi ya22, inoti, "Imi vakadzi, muzviise pasi povarume wenyu chaiwo, sezvamunoita kuna She, nokuti murume musoro womukadzi, saKristuwo musoro wekereke, iye amene ndiye muponesi womuviri." Dai Mwari vakomerengo soko rake. Saka pano vhesi riri kubudisira pachena kuti kana mukadzi achionekwa kuBhaibheri, anomiririra sangano raMwari. Murume kana achitariswa, anomirira Jesu Kristu pachake. Saka marriage yose yekwaIsrael yanga iine chekuita naKristu nesangano rake. Saka muchaona kuti pari kunzi mukadzi anofanira kunge ari mhandara, zvazvinongorewa, even munoziva imi kuti munhu ari mhandara anenge achinzi munhu akanaka, asina kusvibiswa navamwe varume. Saka zvazvinongoreva ndezvekuti pari kunzi umhandara hunongomirira purity, kana kuti kuchena, chinhu chakachena. Saka patakuverenga, muchaona kuti, regai tirapanure chiravo, tikadzidza zvakanaka. Mwari pano sika denga nenyika, anosika Adhamu naEve, obva awakanda in the Garden of Eden, awakanda mubindu reEden. Zvinonzizvo zvinhu zvose zvainge zvakanaka. Pachapter 3 tinosvika tichiverenga kuti chapter 3 pavhesi ya1 inoti, "Zvino nyoka ikanga ina mani kupfuura mukadzi dzesango dzanga dzana Jehovha Mwari. Ikati kumukadzi, 'Nhai, ndizvo here kuti Mwari wakati, Regai kudya miti yose yemunda?' No, mukadzi akati kunyoka, 'Takanzi tingadya hedu miti yose yemunda, asi kana uri muti uri pakati pemunda, Mwari vakati, Regai kudya kana kuubata, kuti murege kufa.' Nyoka ikati kumukadzi, 'Hamungafi zviro kwazvo.' Zvinonzi mukadzi akaona kuti muti wakanaka uye unodikanwa, uye kuti waka unofa, uye kuti unongwadza, kana unongwadza meso kana munhu achinge adya, akatora akadya, akapawo murume wake. Zvinonzi achingodya, vakaona kuti havana kusimira. Saka bhuku raGenesis rinobuditsa pachena kuti idi munhu paakasikwa naMwari, akanga ari munhu anga akakakwana. Character yaMwari yaigara iri pamunhu. Character zvanga zviri macharacters aMwari aioneka pamunhu, nekuti Jehovha Mwari akaumba mune guruva revhu, akafemera mweya upenyu munodza, munhu akaitwa nemufananidzo waMwari. Saka we are seeing kuti izvo munhu paaka nomufananidzo waMwari, after angodya zvaakanzi naMwari asadye, Ipapo chechi yakabviswa umhandara naSatani, yakabviswa umhandara nechiwi. Saka Jesu aifanira kuita sei? Mwari ndobva aona kuti hazvina kana zvadai so, panofanira kubuda plan of salvation, munhu anofanira kudzikinurwa. Saka Jesu anouya ozvarwa through Maria mhandara. Pataimu yakauya pano Jesu pasi, ndo Jesu paanouya through Maria mhandara, anouya ari oga asina umwe munhu akanga anaye. Chii chaaiita patime? Jesu akanga ari busy negotiating the price yekuti aifanira kubhadhara moha kana kuti iyo roora yesangano rake. Saka AD 31 Jesu paanofa, Jesu paanofa ndipo paanobhadhara roora neropa rake. Kristu anobhadhara roora. Mukawerenga zvakanaka kuna 1 Peter chapter 1 pavhesi ya 18 navhesi ya 19 inobuditsa pachena, muchiziva kuti hamuna kudzikinurwa nezvinhu zvakafanana nesilvha kana kuti gold, asi neropa raKristu. Saka Kristu anobhadhara mubayiro, anobhadhara roora rechechi yake paanofa pamuchinjiko. Riperi vanhu vaMwari. Saka Kristu unobva adzokera, haana kutora mudzimai wake, unobva adzokera obva aenda kudenga, mukadzi obva asara pasi. But chii chaanotaura akuenda? John chapter 14 pavhesi ya 1 anonyaradza mudzimai obva ati, mwoyo yenyu ngairege kumanikidzwa, ndiri kuenda kunokugadzirira pekugara, kuti pandiri nemugowapowo. Saka Kristu paakabva pano pasi akaenda kudenga, achienda kunogadzirira pekuti kana mudzimai akuya kuzotora mudzimai, mudzimai anoona pekugara. Riperi vanhu vaMwari. But zvaiitika nekaucha iyi zvanga zviine chekuita neplan of salvation. Saka muchaona kuti izvo vanhu vaMwari, paplan of salvation nezvandataura pano hazviendi in order pese pose, kuti chiri kwekutanga chinogona kuya kwekupedzisira, chiri kwekupedzisira chinogona kuya kwekutanga. Saka as a church, where are we now sevanhu vaMwari? Figuratively, as a church right now, we are in the bridal chamber. Christ and the church figuratively were in the bridal chamber. Chii chavari kuita in the bridal chamber? Remember, the church yakabviswa umhandara nechii pana Genesis chapter 3. Kristu ari right now mubridal chamber, mumost of most holies, mumost holy place, ndo maari right now. Chii chaari kuita? Ari kugadzirisa zvakabviswa naSatani, the tokens of virginity dzakabviswa naSatani, dzakabviswa naSatani pana Genesis chapter 3. Ari kutaura nesangano, shamwari, tikabuda panze apa zvinhu zvakamira mamiriro azvakaitayo, zvinhu hazvimiri zvakanaka. Shamwari, tikabuda panze apa vanhu vanofanira kuona zviratidzo zvoumhandara, vanofanira kuona character iri pana Kristu, iri character iri pana mudzimai. Kandikuudza mamuteereri, every day patinobuda tichifamba tichienda kumabasa, Kristu right now ari busy kutaurirana newe. Paunobasa kubasa zvipikiri paya, pasina munhu hwana anenge akuona, wotobudirira, wofunga zvinhu zvakanaka. But Kristu ari kuti, honaka shamwari, wabaka zvipikiri kubasa, tikabuda panze wakadai so zvinhu hazvimiri zvakanaka. Hone shamwari, tikabuda kunze zvinhu zvakadai so hazvimiri zvakanaka. Manyero ako unoitayo, unotozikana murainiwe kuti uri munhu ane makuwa uite. Vanhu vose kana da kunzwa nyaya ndiwe news report yepamaraini. But Christ ari kuextenda tsi dzake ari mubridal chamber newe, achitiye zviratidzo zvoumhandara, shamwari, tikabuda panze apa zvisipo, idi unoparara ukafa, nekuti unenge wakafanana nemunhu aita zvakaipa pakati paIsraeri. Saka muchaona kuti izvo Kristu right now akaenda akanopinda munzvimbo tsvene-tsvene. Chaari kuita, hama yangu, ari kudzoredzera zvakarasika kare paya. Zvinofanira kudzoka, vanhu vanofanira kuzviona kuti idi zveshuwa paachabuda munzvimbo tsvene tsvene unofanira kuwanikwa uine karekta yakafanana neyaKristu. Saka Kristu paachabuda zvinonzi wakarurama ngaaramba wakarurama, wakaipa ngaaramba wakaipa, mutsvene ngaaramba ari mutsvene. Saka Kristu paachabuda, ende munoziva Kristu achitaura nevadzidzi wake vachibvunza kuti nhai baba, vachibvunza kuti nhai Jesu, iri zuva rekuuya kwenyu rinova rini? Kristu anopindura kuvadzidzi otiyo hakuna munhu anoziva misi kana nguva mwanakomana wemunhu anouya kunze kwababa oga. Saka Kristu ndiye achadaidzira, baba ndiwo achadaidzira kuti zvaitwa zvapera, zvaitwa zvapera. Kristu obva shamwari, chienda unotora mudzimai. Saka Kristu paari kubuda, sangano rake rakamirira kuuya kwaJesu. Vose vakamumirira vakaita kuda kwaMwari. Saka Kristu uchabuda, paari kubuda, remember first time paakauya achidzika kuuya kuzofira munhu, achiuya kuzobhadhira roora akauya rega. But this time paari kuuya, haasi kuuya ari oga, ari kuuya nezvikomana zvakamupoteredza. Kuerenga Bhaibheri tira kuna Mateu rinoburitsa pachena kuti Kristu paari kuuya ari kuuya nekubwinya kwaBaba, nekubwinya kwengirozi, nekubwinya kwake nekuvatumwa vose vaanaye. Basa revatumwa rinenge riri rekuzarura nzira, nekuti Kristu kuenda kuna Mateu chapter 25 zvinonzi pata chikomba chakasvika pakati peusiku. Pakati peusiku panorehwa kuti nyika inenge yazara nezviwi. Saka Kristu paari kuuya, ari kuuya nevatumwa vachivheneka nzira kuratidza kuchena kwaMwari. Saka zvinonzizvo kuerenga zvakanaka, tambotaura paya kuti mukomana aiti paaisvika pairidzwa bhoso kuti idi mukomana asvika. But this time rega ndikuudza hama dzangu, Kristu paari kuuya pacharidzwa bhoso. Ukaerenga pana First Thessalonians chapter 4 pavhesi ya 16 inoti nokuti Ishe amene uchaburuka kudenga nokudanidzira kwehwamanda yemutumwa mukuru, ipapo wakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Kune hwamanda, hama dzadiwa, icharidzwa nomutumwa kuratidza kuti mudhara auya kuzotitora. Kristu wadzika kuuya kutitora. Paari kungouya haasi kuuya achionekwa nevanhu vanenge vari kuSouth Africa oga, nevanhu vanenge vari muZimbabwe oga, asi bhoso richarira. Ndopanonzi ipapo wakafa muna Kristu wachamuka. Teerera hama mudikani, pane bhoso munyoro wandofarira anoti kudenga kune bhoso ririko, kune mutumwa ari kungo rinenge richingopfukutwa chete. Zonzi shamwari, usaita mistake ukaridza bhoso, wakafa wakafa wose vari pasi vanogona kumuka. Pane bhoso riri kupukutwa rechiwanzi nguva yakwana here? Onzi aiwa, nguva yasati yakwana, pukuta bhoso mukomana. Saka mutumwa achadzika nengirozi dzose naMwari oridza bhoso, ipapo wakafa muna Kristu wachamuka. Ngandikuudza mabikani, nhoroondo yenyika ino ichida kunopetwa. Kune zvakawanda zviri kundinetsa mukati meupenyu, but Kristu paachauya uchatinyaradza. Kune hama dzakafa dzatakarwadza nadzo pamwoyo, tikachema mukati meupenyu, tikarwadziwa zvisina mira zvakanaka. Asi regai ndikuudza hama mudikani, neimwe nguva kana nguva yakwana, bhoso richarira. Vadikani wedu vakafa muna Kristu chavaona Jesu ari kudzoka, ari kuuya hama mudikani. But vanhu vachaponeswa, vanhu voga vachaonikwa vane zvedu zvoumhandara. Ndikuudze hama yangu, satanamata mukati mangwananani, kana zviraro zvoumhandara zvikashayikwa, kana zvikashayikwa, anofanira kutorwa woenda kuvakuru veguta wonotakwa nemabwe. Ripera mamutereri, takurarama mazuva ekupedzisira. Jesu apedyo nekuuya, but ari munzvimbo tsvene tsvene right now, ari kutaurira newe neni. Shamwari, une zvivi zvakawanda iwe, ndosaka achitaura achiburitsa pachena. Jesu pachake amene anotaura mukati meshoko rake, kana ukarera zvivi zvako, iye ari redi kukuregerera zvivi neropa rake repamuchinjiko. Ari kuti shamwari, zvese ndinoziva kuti uri munhu akaipa, asi ukauya kwandiri tikataurirana, mukana uchiripo, idi unogona kuponeseka. Munamato wangu hama mudikani mukati memangwananani, kuti Kristu paari mukati medzvimbo tsvene tsvene, Ugadzirise ukama hwako naMwari. Ende munoziva zvaitika paya pekuti mukomana adzokera mumba kwababa, zvikomana zvaisamira kunyenga zvimwe zveumaraini, zvaingoenda zvichitsvetera shamwari kohaufa hona kamuchinda anonoka kuuya. Unofunga pane chabuda here apo? Unofunga kuti pane chabuda here apo? Kune vanhu kumazuva ano vanofunga kuti Kristu anonoka kudzoka, zvekuti kana vachitiona vanofunga kuti vanhu vanonamata vanonamatira pasina, hunga anoita seanonoka, seunge asingachauyi. But regai ndikuudze, Bhaibheri rinotaura pachena. Mapsarema achinyora 50 pavhesi ya3 anotaura kuti, tarirai, Mwari wedu unouya, haangaramba anyerere. Moto unoparadza unenge uri pamberi pake, dutu guru remoto. Achauya, achakutora ukaita kuda kwake. Vose vasina kururama wachaiswa mudziva remoto. Chichatiponesa chete, hama dzangu, maropa aJesu oga ndiwo anogona kukuchenura. Ndosaka muchiona kuna Genesis chapter 3, pakatadza Adhamu naEvha, vakaurayirwa gwai. Gwai raingomiririra Kristu, kureva kuti Kristu oga ndiye anogona kudzoredzera munhu kuti adzokere pakukwana. Takuda kunamata, hama mudikani. Pane anoti, iye Mwari ndibatsirei, ndoda kuponeswawo pamuchaya kechipiri, but handigoni kuzviponesa nesimba rangu. Ndinodawo ropa renyu renyenye pamuri munzvimbo tsvene tsvene. Ropa renyu, Mwari, rakaverera pamuchinjiko kuti rigondichenesa. Ropa raKristu rakasiyana nerembudzi, rekuti iwe ukauraya mbudzi yako kana mombe idi kana seshete ndakapfeka yewaiti, inozara yose kuita red. But Kristu, ropa raKristu haridaro. Ropa raKristu rinoti ukanyika unobuda wachena, ukanyika rinobuda wava white, wakachena, hembe dzako dzakachena, white as snow. Ndo zvakaita ropa raKristu. Hakuna koga kwatingaponeswa nako kunze kwemaropa aJesu. Ndosaka muimbo wekwada achimba, wanga waenda here kuna Kristu? Wasambwa here muropa renyenye? Kune tsime ino iyo inoverera. Pinda mumaropa enye kuti ugone kuponeswa. Kana pano akadaro, regai tipinde munguva ino yekunamata. Zvinamata uri ikoko kuti, Mwari ndibatsirei ndigone kuzoponeswa asi nemaropa enyu. Pamuchabuda, Mwari, bridal chamber, mhaka yangu nemi inofanira kunge yagadziriswa. Ngatinamatei. Nababa musoro kudenga, tendai Mwari mukati memakwananani nekutiudza zvimwe zvoukuru hwenyu. Idi zveshuwa, Mwari, makaenda kudenga, muri busy right now kubata mhaka imwe neumwe neumwe, Mwari, muchimirira zvivi zvavanhu. Pari kumirira zvivi zvavanhu, Mwari, rangarirayo zvivi zvamai avo, murangarirawo zvivi zvababa waMwari, wareurire nemwoyo wose wakatendeka, wagokwanisa, Mwari, kuregererwa. Imi Mwari, zvamataura hamuchinji. Makasiyana nemunhu wekwedu wekuti kana akataura unochinja. Imi zvamuri zuro ndo zvamuri nhasi, ndo zvamuri even izvezi. Regereyo zvivi zvedu, Mwari, mutisambewo mumaropa aKristu. Mutibatsire, Mwari, tigoponeswa. Wachaponeswa, Mwari, zvinonzi nemuimbo wekwedu, waponeswa wamira panyanza, chitema zvese kufa zvapera nemaropa enyenye. Chitinyikaiwo, Mwari, musambe mwoyo yedu tigoponeswa. Pamuchaya, Mwari, muchibuda, tigoonekwa tiine zvira zvomumhandira. Musara Jesu tinamata, amen. Ndiani avo vanoungana pamberi pechigaro chaMwari, vanokudza Jesu nemaropa enyenye, vari kupinda muJerusarema idzva, vasambwa nemaropa enyenye, vari kupinda muJerusarema idzva ngemaropa enyenye, vakadawira muzita raJesu, vamwe vavo vachiri vaduku, vakanzwa tsitsi dzake ngemaropa enyenye, vari kupinda muJerusarema idzva, ivo vasambwa nemaropa enyenye, ivo vari kupinda muJerusarema idzva. Oh, ne. Jesu akavapa runyararo, kuzorora mumwoyo nemaropa enyenye. Vari kupinda muJerusarema idzva. Ivo vasambwa nemaropa enyenye. Vari kupinda muJerusarema idzva ngemaropa enyenye. Vakaita mubasa raJesu wakana kugana kwakanaka, vachafara narini nemaropa enyenye. Vari kupinda muJerusarema idzva. Ivo vasambwa nemaropa enyenye. Ivo Vari kupinda muJerusarema idzva ngemaropa enyenye. Vaponeswa vamira panyanza, chitema kufa zvese zvapera, rufaro zvenarini ngemaropa enyenye. Vari kupinda muJerusarema idzva. Ivo vasambwa nemaropa enyenye. Vari kupinda muJerusarema idzva Ivo ngemaropa enyenye. Ava Vari kupinda muJerusarema idzva sambwa neropa, nemaropa enyenye. Ndivo Vari kupinda muJerusarema idzva ngemaropa enyenye, ngemaropa enyenye. Vasambwa Ngemaropa enyenye. Ndakarwadziwa Jehovha atsamwa, zvitema zvakandipfuwira pasi. Ndakachema ndirimo mumatope, Tenzi akandiburitsa kunzezve, andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo. Nhasi andipa rwiyo mumoyo rwekukudza. Aleluya! Andimisa padombo pedyo naye, masiko angu asimbiswa pano, handizomboputsike ndiri pano, ndomirira ndizopfeka chiremba. Andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo. Nhasi andipa rwiyo mumoyo rwekukudza. Aleluya! Andipa rwiyo rutsva rwerukudzo, noruimba usiku nesikati. Moyo wangu wazara nerufaro, ndichazokudza Mununuri wangu. Jehovha Andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo. Nhasi andipa rwiyo mumoyo rwekukudza. Aleluya! Ndichaimba tsitsi dzake kuneni. Ndichaimba ruponeso kwese Dakara vese vasimbire Mwari. Ndichaimba tsitsi dzake kuneni nekunaka kwake kune wese. Ndichaimba ruponeso kwese dakara wese wasimbire Mwari. Andiporesa mumatope, ona andimisa ini parombo, nasi andiparweyo mumoyo rekukudza. Aleluya. Andiburitsa mumatope, andimisa ini parombo, nasi andiparweyo mumoyo rekukudza. Aleluya. Nasi andiparweyo mumoyo rekukudza. Aleluya. Nasi andiparweyo.